right, uchinge wasvika pano wakasubscribe kureva kuti uri returning subscriber newewo kusubscribe muzuva ranhasi nekuda kwekuti wabatsikana kana kuti waona this video ndinongopa kutenda ndirutsigiro iro rakadaro one love iroro ngariende kumberi ngazvirambe zvakadaro guys munondisupporta each and every day mavideos ari kuenda kumberi muri kushare muri kupa dzimwe hama dzenyu kuti dzionewo kuburikidza nezvatinenge taunzawo pamwe zvimwe zvacho zvinenge zvine lesson zvimwe zvacho zvinenge zvine kutsura zvimwe zvacho zvinenge zvine kuaka ukama nezvimwe zvinosuwisa nyika dzese dzakatenderedza zvinenge zvangoitika ikoko tinobva tamhanya nazvo paBomb Show Television tobva tapa mafanzi edu kuti each and every time wasasarire vagare vari updated nekuda kwechannel yenyu, channel yamunofarira, channel yamakasubscribe. Guys, ukaona una believer zvokusvika pakusubscribe pachannel yako munhu anenge ane rudo ngazvirambe zvakadaro nongoti Mwari ngavakuchengetei. Right, pane nyaya ndauya nayo according to H Metro maititi vari kunzi vari muremand right now nekuda kwekufesa two macharges avakafesa right now kuda kwefraud hanzi fraud nekuba zvinhu zvetrust maproperties etrust saka ndo macharges akafeswa namaititi right now ende vari kutonzi pakaipa because vakakwereta mari vakazotobatisa mota yavanga wahaya secollateral guys pakaipa saka akada kunzwa full story manya papeji reH Metro right now unononzwa nyaya yese zvizere tizofamba achinzi Bomb Show Television ndiye akati zvakati muzvinzwire nyaya yese semabudiro akaita ayakaita nemafraud ese aripo ema 20,000 neine saka apa vakatoenda kukoti